Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari neChishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai pamunamato wedu wezuva ranhasi watinoita kuChrist Embassy Mhepo nerurimi rwedu rweChishona. Panguva ino toda kuti tisangane. Tichatanga nekunamata munamato wedu wezuva ranhasi. Tabva pakunamata tozonzwa chidzidzo chedu cherapsodi. Tanzwa chidzidzo cherapsodi chanhasi, tozosangana zvekare tichiimba nzimbo dzokurumbidza pamwe chete. Tapedza kuimba tichazonzwa shoko rinobva kumufundisi wedu, shoko raMwari. Saka ngatigadzirirei panguva ino, tinoda kuti tinamate pamwe chete. Tinokutendai Mwari nokuti muri mutsvene, tinokukudzai nokuti muri Ishe, tinokutendai nokuchengetedzwa kwezuva ranhasi. Tinotenda zvekare nokuchengetedzwa kwatakaita musvondo rino. Svondo rese makatitungamirira, mukatichengetedza, mukatirwira. Baba vangu, hatina kusangana nenhamo nedambudziko. Kunyange mukatisanganisa, asi isu makatiita vakundi. Saka hatinzwi kutya, hatinzwi kukahadzika, nokuti imi muri Mwari wedu, muri Mwari wazuro, wanhasi nokusingaperi. Rambai muchititungamirira Mwari. Tinotenda nokuti muri mutsvene makanaka. Panguva ino tinoda kuti tibatane zvekare, tichinamatira chikoro chedu cheHealing School Canada. Mufundisi wedu Pastor Chris vachaenda kuCanada kunotungamirira munamato uyu, apo panenge pachinamatirwa varwere. Tinoda kuti tinamate zvekare kuti Mwari vatungamirire pachikoro ichi, kuti Mwari vanhu vagamuchire kuporeswa kwavo. Saka ngatinamatei pamwe chete. Tinokutendai Mwari nokuti muri Mwari vanogona. Tinokutendai nechikoro ichi cheHealing School Canada. Tinokutendai nokuti imi munogona. Tinokutendai apo panenge pachiporeswa varwere. Tinoti batai nokuti muri Mwari vanogona. Tinoti batai mune vanenge vachiporeswa, avo vanenge vachitsvaga kuporeswa kwamatambudziko akasiyana-siyana. Muri Mwari vanogona, Mwari vane nyasha. Imi batai nokuvaporesa. Tinotenda nokutungamirira kwamunoita mufundisi wedu Pastor Chris. Muri Mwari vanotungamirira, Mwari vanogona chaizvo. Baba, panguva ino toda kuti tiende mberi zvakare, tichitenda Mwari nemunamato wataita pazuva ranhasi. Tanamatira tichitenda Mwari, tanamatirazve nokuti Mwari vatungamirire paHealing School Canada, chikoro cheHealing School Canada chinenge chichiriko. Tingatinamate tichingotenda Mwari nokuti ndiMwari vanogona. Tinamate tose. Baba makanaka, muri mutsvene, muri Mwari wenyasha, Mwari vanogona. Tinokutenda nokuti nguva dzose munonzwa kunamata kwedu, munotigamuchira zvakare patinenge tichinamata. Tinokutendai nenguva ino nezuva ranhasi. Kudzwai Baba nokuti matinzwa. Tinokutendai nokuti muchatungamirira chikoro chedu cheHealing School Canada. Tinokutendai nokuti muchatitungamirira pane zvose zvatinenge tichiita musvondo rino. Tinokutendai nokuti tisavakundi, makatiita vakundi kare. Saka nehondo dzose dzatinosangana, tinoziva kuti imi munotigonera. Kudzwai Baba, masikati ano tinongoramba tichipambiri, tichikutendai nokuti muri Mwari vanotigonera nguva dzose, nokuti muri Mwari wane simba, makatipa kukunda kare. Muri Mwari wenyasha, Mwari vanorarama. Kudzwai Baba panguva ino, tinokutendai nokuti muri mutsvene, muzita raJesu. Panguva ino toda kuti titerere chidzidzo chedu cherapsodi. Mazvita. Chidzidzo chedu cherapsodi chanhasi
musoro weshoko unoti zvakanaka zvose zvinobva kuna Mwari. Jakobho 1:17 inoti zvipo zvose zvakanaka nezvipiwa zvose zvakakwana zvinobva kumusoro, zvichiburuka kuna Baba vezviedza, avo vasina kupinduka kana mumvuri wokushanduka. Haleluya. Tinoverenga zvakawanda pamusoro paBaba vedu vekudenga. Zvatinoverenga izvi zvinowirirana, hazvipesani. Muna Mwari hamuna rima. Asi kuda ungabvunza uchiti, ko sei Isaya akataura pamusoro paMwari achiti, ndini Jehovha, hakuna mumwe, ndini ndinoumba chiedza nokusika rima, ndinoita rugare nokusika njodzi, ndini Jehovha anoita zvinhu izvi zvose. Tinoverenga mashoko aya muna Isaya 45:6-7. Ndima iyi haipesani here nedzimwe? Mwari ndivo vakasika zvakaipa here? Kuda ungabvunza. Kwete, havasivo vakasika zvakaipa. MuTestamende yekare maive nevaprofita. Vaprofita ava vaive nenzira yavaitaura nayo. Unofanira kunzwisisa mutauro uyu. Vaprofita ava vaivawo nezvinhu zvavakanga vasati vaziva. Mwari vakanga vasati vavaratidza zvinhu izvi. Chimwe chavaisaziva ndi Satani. Kwavari, Satani raingovadimikira. Aisava munhu chaiye. Saka vaifunga kuti Mwari ndivo vanoita zvinhu zvose. Vaifunga kuti Mwari ndivo vanoita zvinhu zvakanaka. Vaifungawo kuti ndivo vanoita zvinhu zvakashata. Jesu vane mashoko avakambotaura. Vakanga vari kutaura kuvaFarisei. Mashoko aya anotibatsira kunzwisisa nyaya iyi. Tinoaverenga muna Mateyu 19:8. Vakati, nokuda kweukukutu hwemwoyo yenyu, Mozisi akakutenderai kuramba vakadzi venyu, asi kubva pakutanga zvakanga zvisina kudero. VaJudha vakanga vatenderwa kuramba vakadzi vavo. Uyu waitova mutemo, asi wakanga wapiwa naMozisi. Wakanga usina kupiwa naMwari. Izvi ndizvo zvatinoonawo mundima iyi. Asi iwe ungada kuziva kufunga kwaMwari, ungada kuziva maitiro avanoita zvinhu zvavo, ungada kuziva unhu hwavo chaihwo, unofanira kudzokera kumavambo. Ndiko kwaunoona pfungwa dzavo chaidzo. Genesis 1:31 inotiudza ichiti, Mwari vakaona zvose zvavakaita, onei zvakanaka kwazvo. Saka Mwari havana chakaipa chavakasika. Ndizvo zvatinoona mundima iyi. Tinoonawo Mwari muna Kristu Jesu. Tinovaona vari baba vane nyasha zhinji. Satani ndiye munhu akaipa. Ndiye anogadzira zvinhu zvakaipa. Asi Satani uyu haana kutanga ari dhiabhori. Mwari ndivo vakamusika. Saka vakamusika ari munhu akanaka. Akanga achitova ngirozi. Zita rake rainzi Lucifer. Izvi zvaireva kuti mwanakomana wemangwanani aishanda pamwe chete naMwari. Ndiye aiva muchengeti wenyika ino. Akanga ari munhu akanaka chose, asi akazotanga kuzvikudza, akabva ava dhiabhori. Izvi ndizvo zvakaita kuti adzingwe basa. Ndiko kuuya kwakaita uipi munyika. Mwari vanongogadzira zvakanaka chete, havagadziri zvakaipa. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna 1 Korinde 14:33. Ndima iyi inotaura ichiti, nokuti Mwari haasi Mwari wenyonganiso, asi Mwari worugare, sepakereke dzose dzavatsvene. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vakarurama, mune nyasha. Nyasha dzenyu izhinji. Muri munyoro. Makakura. Munofanira kurumbidzwa zvikuru. Muri rudo chairo. Mune tsitsi. Munotuma tsitsi itsva mangwanani oga oga. Makatendeka. Mucharamba makatendeka nokusingaperi. Ndinokudai. Ndinokuyemurai. Muri mutsvene. Hapana mutsvene semi. Munoita mabasa makuru. Nyasha dzenyu dziri pane vose vanovimba nemi. Nyika yose izere nokubwinya kwenyu. Izere kunaka kwenyu. Zita renyu ngariropafadzwe nokusingaperi. Amen.
Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti mapisarema 72 ndima 18 kusvika 19 namapisarema 100 ndima 5 namapisarema 107 ndima 1. Mwari vakuropafadzei. Ndinokudai mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene. Ndinokudai mweya mutsvene, mweya mutsvene.
Tinokuchingamidza zvekare kumunamato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muChishona. Ndinoti chiropafadzo chikuru kuti tinge tichisangana saizvozvi. Ndoda kupa kutenda kwakawanda kumutungamiriri wedu, profita wedu, mufudzi wedu, mufudzi Chris Oyakilome, vanotipa mukana iwoyo wekuti tigone kusangana tichinamata pamwe chete, zvisinei kuti tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana zvakadini. Shoko raMwari rava kugona kukuwana uri ikoko. Chero uri pabasa unogona kuzvitsaurira nguva, tsaurira zvimaminitsi zvinambo zvinosvika 30, wozvitsaura woenda pako wega, kana kuti muri kaboka moteerera, mopinda munamato iyoyo, watopinda chechi, watodzidza shoko raMwari, zvako zvatoita, upenyu hwako hwatopunduka. Ndo chinangwa chemunamato wedu nechechi yedu yatinoita paMhepo. Haleluya. Svondo rapera takatanga kutaura pamusoro tichisimbisa nyaya yokuti iwe somuKristu wava nebasa rokuunza mweya kuumambo hwaMwari. Chikonzero tiri kutaura nyaya iyi inyaya yokuti takapiwa basa mumwedzi 6 yasara yegore rino yatova 5. Takapiwa basa nemutungamiriri wedu, muprofita wedu, mufudzi Chris Oyakilome, vakati mumwe nomumwe wenyu ngaaunze mweya inosvika mina, vanhu vanosvika 4 kana kudarika, ngaavaunze kuchechi. Vakataura chirongwa ichocho vakati chinonzi Vision 400. Chinangwa chedu ndechokuti patinobuda mumwedzi 6 iyoyi, kana muri mumakereke edu, kana muri mumapoka edu, tinofana kunge tawedzera zvakapetwa kana tanga tiri 5 muboka iroro, tinofana kupedza gore rino tava 20, nokuti mumwe nomumwe wedu anenge aenda akanounza vanhu kuna Jesu Kristu, akanoparidza vhangeri. Saka takati isusu toda kuti tikushongedzei, tikudzidzisei kuti chii chamungaita kuti mugogona kuparidza vhangeri. Takatanga svondo rapera tichitsanangura kuti sei iwe somuKristu uchifanira kuparidza vhangeri. Tikakuzivisai kuti basa rokuparidza vhangeri harisi basa ratakangopiwa namufudzi Chris, ibasa ratakapiwa naMwari. Takaverenga kuna Marko 16:15, regai ndiverenge zvakare. Kwanzi Jesu akati kwavari, akanga achitaura kuvadzidzi vake, nesuwo tiri vadzidzi vavo nazvino, akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Saka ndo basa ratakapiwa. Vamwe vanotokutora sekutumwa kwatakaitwa sekereke. Endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Ndo basa ratinaro. Saka takasimbisa basa iroro kuti sei richifana kuparidzwa. Zvikuru sei takasimbisa nyaya yokuti kuparidzwa kwevhangeri chinotova chinhu chaunofana kungwarira kuita, nokuti ndeimwe nzira yaunozvidzivirira kubva kukurwiswa kwaungaitwa naSatani. Zvirwere zviya zvanga zvichimbokutemesa musoro, matambudziko aya emari anga achimbokunetsa ayaya, nezvimwe zvawanga uchimbofunga kuti minyama, uchitsvaka kuti chii chandingaita kuti ndisunungurwe kwazviri. Zvimwe zvaunogona kungoita kuparidza vhangeri. Ukagona kuparidza vhangeri, zvimwe zvese izvo zvinonyungudika, unozopepuka wowana zvinhu izvo zvapera zvisisipo, upenyu hwako hwakufamba negwara rakanaka. Nhasi ndoda kuti nditaure pamusoro pekuti chii chaungaita kuti zvikuitire nyore kuparidza vhangeri, nokuti vamwe vanhu vanenge vachiti ini ndinonyara kuparidza vhangeri, ini handisati ndava neunyanzvi hwacho, regai ndimboona vamwe vachiita, kudzidza kuya kwosapera, muchingoona vamwe vachiita, imi muchisara kumashure. Takakupai muenzaniso wemurume uya unonzi Legion muna Mariko 5 ndima 18 na19. Akangoti achidzingwa madhimoni, Jesu akatoti chienda unoparidza vhangeri. Newewo uchingouya kuchechi saizvozvi, chienda unoparidza vhangeri. Vamwe venyu vatova negore, vamwe mwedzi yakawanda, makore akawanda mazvarwa patsva, asi kuparidza vhangeri muri kungochema muchiti tinonyara. Haleluya. Saka ndoda kuti ndikudzidzisei nokutaridzai kuti kuparidza vhangeri zviri nyore. Chinhu chokutanga chinodiwa kuti kuparidza vhangeri kuitire nyore ndechokuti unofanira kutaridza kufara kuva muKristu. ChiKristu unofanira kuva upenyu hunokunakidza. Unofanira kutaridza kuti unofarira kuva muKristu. Dambudziko rine vamwe vanhu vakawanda nderokuti havasati vagutsikana kuti chiKristu ichi chavava machiri ichi ndo chaicho
chavanga vari kutsvaka. Vari kufunga kuti ameno vanofanira kuvanda nechikristu chavo, vanofanira kuchivanza. Havasi kuziva kuti vakatopinda muupenyu husina matambudziko aisi vanetsa vasati vaponeswa. Havasi kuziva chikristu senzira yokugadzirisa upenyu chaiyo inoshanda. Vari kufunga kuti chikristu hachishandi. Nokudaro havanzi kusununguka kutaura nezvazvo. Regai ndikuverengere vaRoma 1:16. Pauro ndiye anotaura pandima iyoyi. Kwanzi nokuti handinyari pamusoro peevhangeri, nokuti vhangeri isimba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda, kutanga muJudha uye mugirikiwo. Pauro anotizivisa mundima iyoyi achiti kwanzi vhangeri ndori simba rinoshandiswa naMwari kuponesa vanhu. Mwari vakakuona uchirwara, Mwari vakakuona uchinetseka muupenyu, Mwari vakakuona uchishayiwa hope, uchivata uchichema, mushonga wavanawo, piritsi ravanaro, gwenzi ravanaro ravanoshandisa kupedza matambudziko iwayo rinonzi vhangeri. Saka vanenge vachiti kana munhu ukaona vhangeri uri matambudziko iwayo, zvese zvinokunetsa izvozvo zvinobva zvapera, zvinotama, ukasara wakufefeterwa mukati muupenyu hwako. Saka vhangeri rawakagamuchira iri gutsikana kuti ndo mushonga, ndo gwenzi riri kutsvakwa navanhu kwese kwese. Vanhu, chimwe chinhu chaunofanira kunyatsonzwisisa ndechokuti vanhu vaunosangana navo mukufamba kwaunoita, mukushanda kwaunoita, kwaunenge uchifamba, vanhu vaunosangana navo vana matambudziko asingabviri. Matambudziko iwayo haasi kuzopedzwa nokutaura navo nezvebhora, nekutaura navo nezvemamiriro ekunze, nokutaura navo nezvemamiriro akaita nyika nemamwe makuhwa anongofamba mumaraini. Handizvo zvichazopedza matambudziko evanhu ivavavo. Unenge uchingovasiya vachingonetseka. Ukaona vachitaura nezvebhora, vari kungotsvaka vochingavatova kuti vambonzwa kutonhorerwa. Vari kungofunga kuti vakabvisa pfungwa dzavo pamatambudziko avari kusangana navo, vakambonzisa pfungwa dzavo kubhora, kuda zvinomboita nani. Asi aiwa, ndosaka vanhu vazhinji vachichema usiku, nokuti usiku hapachina achataura naye nezvebhora, hapana achataura naye nezvemamiriro ekunze. Ega zvino akuzoona kuti mushure mezuva rese hapana chabva munhamo dzake, nhamo dzake dzichingoripo, dzatoungana, dzatowanda, kwatouya dzimwe dzauya achitaura bhora kudaro, dzimwe dzanga dzichitoungana iye achiita saizvozvo. Saka ndo pamunoona munhu akushaya hope, akuvata akasunura, akutemwa nomusoro, akuvata achingochema. Haleluya. Saka vanhu vane matambudziko iwayo anongopedzwa nevhangeri. Ndo zvataudzwa muna vaRoma 1:16. Vhangeri ndo mushonga. Gutsikana somukristu, wakabata chombo, wakabata gwenzi rinotsvakwa navanhu vese vese. Gutsikana pamusoro pazvo. Saka sununguka kutaura pamusoro pechikristu chako, sununguka kutaura pamusoro pevhangeri. Gara uchitaura zvawakaitirwa naMwari. Haleluya. Gara uchingotaura. Unoona kufamba uchingoimba hako rumbo rwako rwokurumbidza Mwari. Izvozvo zvakatokwana. Zvinoita kuti vaya vanenge vasina upenyu hwawakawana ihwo vatange kuda kuziva kuti iwe sei uchingofara isu vamwe takasurikirwa kudai. Famba uchingoti haleluya, taura uchiti haleluya pana vanhu. Haleluya. Izvozvo zvinokuitira kuti nyaya dzevhangeri dzisanetsa kutanga nevanhu. Nokuti vanhu vachada kuziva, iwe mimi munongoti haleluya, pose pose pandinokuonai munongoti haleluya, haleluya. Makambonyatsoitwa nezveiko kuchechi kwa munongoti haleluya, haleluya. Watopuwa mukana wochitanga kutaura vhangeri, wochitanga kuudza munhu zvawakaitirwa, wochitanga kuudza munhu vhangeri yariya, womutsanangurira, womuzivisa. Haleluya. Ndo zvaunofanira kuita. Vanhu vakaona uchifara nezvinhu zvaunazvo, vanoda kuziva nezvazvo. Tinozviona nyangwe mukugara kwatinoita. Kuna vanhu vane zvinhu zvakawanda zvavanotengesa. Hapana munhu anenge achitengesa dovi unotora dovi riya uriviga, ogara akariviga kudai. Aiwa, unoda kuti muzive kuti dovi rake rakasiyana nedovi ravamwe vanhu. Ose madovi aya akabva munzungu, asi rake unoda kuti mufunge kuti rake rine zvimwe zvisina rimwe dovi. Nei, nemhaka yekuti ndokuti vanhu vatenge. Enda haasi kutaura nhema, ari kutaura chokwadi. Dovi rake rinonaka, ko harinake. Haleluya. Saka kana richinaka, unoregei kutaura pamusoro paro. Kuna vanhu vanotengesa zvinhu zvakawanda. Kuna vamwe vanhu tinoona dzimwe nguva vanhu vandinogara chida kutaura pamusoro pavo, vanhu vanotengesa midziyo yakawanda wanda, tiyanchi, chinyi zvimwe zvakawanda wanda zvavanotengesa. Vanhu ivava havagoni kunyarara, ndo zvimwe zvandakaona. Vachingosvika pamuri nyangwe pamariro,
vanoda kutotanga kutaura pamusoro petianji. Vakakuwanira nguva vanokutora parutivi, vamwe vachichema vachiungudza, iye akutokutaurira pamusoro petianji, akuda kukujoinisa, akuda kuti upindewo mazviri. Akuda kuti uyu mushonga uyu tugadzike yetianji, ukaimwa makumbo anga akazvimba anoserera, anodai nenhema mukati. Vanenge vachitaura saizvozvo. Asi iwo une gwenzi rinopfuura tianji, une gwenzi rinopfuura zvese zvingatengeswa navanhu, une mushonga chaiwo unonyatsoshanda, unonyatsosvika panorwadza chaipo. Wonyare izvi, gutsikana pamusoro paizvozvo, wofamba uchingotaura nezvevhangeri rako, wofamba uchingotaura pamusoro pezvawakaitirwa naMwari. Takataura svondo rapera tikati kana usati wava nendima dzomubhaibheri dzaunogona kushandisa kunyatsorongera munhu kuti vhangeri rinofamba sei, taura zvawakaitirwa naMwari. Ingoudza munhu kuti unoziva kuti mazuva ano ini ndine minamato yandinopinda, kana kuti ndinoenda kuchechi. Kubva pandakatanga kuenda kuchechi unoziva kuti zvinhu zvangu zviri kundifambira zvakanaka. Ndakaenda kuchechi ndikanopora, ndakaenda kuchechi chakati nechakati chikaitika kwandiri. Uchiudza munhu kudaro, munhu otanga kutobvunza kuti saka unoreva kuti kana ndikauyawo kuchechi ikokoko zvinondiitirawo zvakanaka. Unofunga kuti vatadzi vakaita sesu tikauyawo kuchechi tinogamuchirwa. Ini ndaitova mutadzi mukuru chaiye, zvaunotoita iwo zvinotori zvishoma. Ini ndanga ndisingabviri, bvunza vanhu vanondiziva vanokutaurira. Haleluya. Watotaura, hauna ndima yawavhura, asi watogona kuparidzira munhu. Asi nokufamba kwenguva, dzidzawo pamusoro pendima dzaungoshandisa tsananguro yevhangeri yatinopiwa mubhaibheri, kuti ukugona kutsanangurira munhu kuti paanozoya kuchechi anenge akutoziva zvakawanda pamusoro pevhangeri irori. Haleluya. Saka ndo basa ratinaro, kuparidza vhangeri kuri nyore. Ukafara naro iwe pachako, vanhu vanozotanga kumomotera vachitsvaka kuti uvaudzewo pamusoro pevhangeri rawakawana. Haleluya. Saka ndoti Mwari vakuropafadze. Mumwedziyo yasara tasara nemishanu, paridza vhangeri, udza vanhu pamusoro paJesu, vakoke kuchechi, vaudze zvawakaitirwa naMwari. Ita chaunogona kuitawo kuti mumwe munhu awane ruponeso. Ndorangarira inini pandakazvarwa patsva, ndakazvarwa patsva ari manheru, mangwana acho ndakaendawo kune shamwari yangu. Ndikati shamwari, hande kuminamato yatinoita, ndakakokowo kuminamato madeko. Nhasi manheru uriko munamato yoyo hande tose. Ndo zvega zvandakakwanisa kuita. Handina zvimwe zvandakanga ndaziva pamusoro pevhangeri iri. Shamwari yangu ikatobatana neni, tikaenda tese, tikafamba pamwe chete kwemakore tichinamata. Haleluya. Saka newevo unogona kutotendeusa vamwe vanhu. Haleluya. Mwari vakuropafadze. Rega kudai wewe hausati wagamuchira Jesu, rega ndikasire ndanamata newe kuti ugamuchire Jesu uponeswe. Ugogonawo kuudza vamwe pamusoro pevhangeri iyi. Namata mumashure mangu kana uchida kuponeswa, namata mumashure mangu uchiti, Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokuti makandida, mukanditumira Jesu, vakandivigira vhangeri. Ndinokutendai, ndinokoka Jesu iko zvino, kuti Jesu apinde mwoyo mangu, ndinovagamuchira mwoyo mangu. Ndinopupura nomuromo wangu iko zvino, kuti Jesu ava ndivo vakutonga upenyu hwangu kubva nhasi. Ndinoisa upenyu hwangu mumaoko avo, vakutungamirire. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mweya mangu, chipupura kuti ini ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Zvekare zvose zvapfuura, ndava munhu mutsva. Zvese zvangu zvava zvitsva, zvakubva kuna Mwari. Ndinokutendai. Amen. Haleluya. Makorokoto, kana wanamata munamato iwo uchirevesa, wazvarwa patsva. Ndoda kuti ndikurangaridze zvekare kuti munamato iwo usati wapera, rangarirai kupa mupiro yenyu, muchaziviswa kuti munoipa sei munamato usati wapera. Mupa mupiro yenyu, monamata Mwari nezvinhu zvamunazvo nepfuma yenyu. Haleluya. Ndoda kunamata iko zvino tichivhara. Mwari ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raJesu Kristu. Ndinonamata iko zvino ndichiti mumwe nomumwe wavo achashandura upenyu hwomumwe munhu, achashandura upenyu hwehama dzake, achashandura upenyu hwevakidzani vake, achashandura upenyu hwevanhu vaanoshanda navo muzita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti mumwe nomumwe anoshinga kuparidza vhangeri kubva nhasi nezita raJesu Kristu. Ndichitaura chiropafadzo pamusoro pomumwe nomumwe munyama yako,
ndinodzinga zvirwere kubva mumuviri mako, ndinodzinga zvirwere kubva muupenyu hwako, kubva mumuri mako, ndichitaura kuporeswa. Ndinotaura kuporeswa nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure kushanda kwose kwowakaipa kubva muupenyu hwako muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Makorokoto, ngatisangane zvakare musvondo rinouya tichienderera mberi nechidzidzo ichochi. Mwari vakuropafadze. Kuchava nesvondo rakanaka, kuchava nemazuva akanaka kusvika tasangana musvondo rinouya. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Munogona kutuma SMS kana WhatsApp panhamba dzinoti 0772215931 kana kutuma tsamba pashonaror@gmail.com. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Zvidzidzo zvekuvamba zviri kuenderera mberi. Taurai nevatungamiriri venyu kana mufudzi wedu mutange zvidzidzo izvi. Muchida kupa mipiro yenyu neEcocash, rovai nhamba dzinoti *151*2*5*58*225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinokurudzira kuti musadarikwa nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro chitatu nechishanu masikati nemanheru. Muprofita wedu mufudzi Chris Oyakilome vakazivisa pamusangano wapfuura kuti mwedzi mitanhatu yasara yegore ichava nguva yatichawedzera zvakapetwa kana. Izvi zvinoreva kuti mumwe nemumwe wedu ane basa rekuunza kuchechi vanhu vana kana kudarika. Saka kwauri ikoko, chitanga kutsvaka vanhu vako vana upinde munamato navo. Utizivise paunenge uri kuita izvi. Chirongwa ichi chichange chichizivikanwa kuti Vision 400. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko eupe